Guys, murisei guys. Guys, I think last month ndakamboposta video ndichitaura kuti ndakabirwa muHarare chichichi apa nchinyepa zvangu. Iyi video yaya ndakutoregreta chandakaitira. Ngozi video yaya inenge yakatondisimudzira mhepo. Kana zvichinzi shoko remuromo rine simba ndakutozvibhilivha now. Because zvakabva zvazoitika ndenge ndaitozvishuvidzira zvinhu zvisina kutombonaka paya. Guys, ndakabigwa. So zvakaitika ndezvekuti nemusi yanga iri Sunday. Nemusi weSunday makuseni ndakabva kumba kunoku kwandiri. Ndofunga muri kutoona kwandiri kunoku. Ndiri kufarm kunonzi kupig industry board. Few kilometers tichangobva patollgate along Mutoko road. Ndokwandinogara. Saka zvakaitika nemusi weSunday ndakabva kumba makuseni ndichipinda mutown. Pane minutes mashoma zvapo kupinda mutown. Wezi kombi totongokwira $2 kubva kunoku. Saka zvandakaita, munin'ina wangu ndine munin'ina wangu anogara kuWaterfalls. Akandishedza akati, vakoma chimbouyai kupi kumba, chimbondishanyiraiwo muzomboona vana chichichi. Shuwa tingaita makore here tiri panzvimbo imwe chete tisingaonani. Aigara chingonetsa. Saka nemusi weSunday ndikati no, regai ndite sei, regai ndimboenda unoona mufana. Ndobva ndamuka makuseni. Ndakunzwa roko. Okay. Vandamuka makuseni ndageza vandarongedza hembe dzangu dzekundochinja. Ngozi yanga iri Sunday ndichiti ndodzoka neWednesday. Saka ndakatorongedza hembe dzangu dze3 days. DzeMonday, dzeTuesday nedzeWednesday. Zvese ndikatotora zvese, matoothbrush, matoothpaste chichichi. Saka ndanga ndine kasecho kakada kuita kunge kandakabereka aka. Ndikuratidze meno kanobuda here aka. Ndosecho yandandinayo but yanga yakaita hombe. Because yaitokwana hembe ndakatoisa zvese imomo. Saka ndakaisa matrousers angu 3, majeans nema-t-shirts. Ndine t-shirt yandakapiwa kuZino, t-shirt yandakapiwa kuSend to, then t-shirt imwe yandakatopiwa last week yanga iri nyowani, yandakapiwa kune vanoita zvemagroceries. Ma-t-shirts iwayo vandarongedza ari 3, reMonday, Tuesday neWednesday kudzoka ndakapfeka. Nemajinzi angu 3, ndikatoisawo maperfume chichi nemapens angu 3 vandazvirongedzera mubhegi. Saka zvandakaita vandaenda kutown ndakatobva nevanhu vekumba vaitobuda vavanondisiya mutown. But inini kwandaienda manje ndansiri kukuziva. Kwandaienda ndanga singakuzivi. Ndaingoziva kuti kuWaterfalls. Saka munin'ina wangu ndaitaura naye pafoni handiti. Ndichitaura naye pafoni akabva andisendera madirections kuti munodzikira pakati. But madirections akandisendera ndichiri kumba. But pana ndava mutown manje akatoti no, vakoma chiitai sei, chimirai mutown because ndoda kupinda mutown. Chindimirirai tigodzoka tese kupi kumba. Handitika ndoya ndokutorai then tozongokwira kombi toita sei todzokera tese kumba. Ndikatoti zvanaka handichambotamburiwo. Saka inini zvandakaita, moziva kuti ukasendegwa madirections kazhinji kana une foni haunyanyi kumbozvitarisa, unongoti ndichacheka kana ndapai mukombi ndakuudza vanhu vekombi kuti mundisiye pakati.
plus pandakatozonzi chimirai mutown chichi ndakabva ndatoshaya hanya nazvo zvokuti ndizive kuti ndiri kuenda kupi. Ndakangoti handari kuuya kuzonditakura here, toenda tese. Saka zvandakaita manje, ndapinda mutown muya ndatombomira-mirawo ndichitsvaga 1 or 2 things. Ndaida pandakamira mutown ndaida kutotenga hangu mapads plus ndikatoti ndichamanyira kupi, ndotombotsvaga pekugara. Ndakaita sei ndakamirira munin'ina wangu. Saka ndobva ndagara pafood bridge repana Julius Nyerere riyari riri paJoina City riyari. Handi pazasi pacho paya vanhu vanogona kutombomira kana kuita sei padhuze nePick n Pay. Ndo pandakamira ipapo. I think ndakamira ipapo for about 15 to 20 minutes. Ndakamira ipapo. Foni yangu ndinayo, hangu ndiri kupota ndibaya. Guys, mozati kana ndiri mutown ka foni yangu ndinoigarisa panapa pa bra up. Ndo pandotoona ndo pari safe kuti foni yangu igare, because muhomwe inogona kungotogwa, mubhegi futi same. Saka ndinoisa pa bra up, ndo pandochengetera foni yangu. Saka zvandakaita, foni ndandinayo ndakaibata. Then ndobva ndati regai ndifambe ndiende pane Bakers Inn iri padhuze neFood World. Takatarisa kuCopacabana tichangocrossa takawira. Handiti tichidzika, handi ukadzika Food Bridge uchibva kuJoina wakatarisa kuCopacabana, ukadzika Food Bridge ukacrossa takawira. Pane ka Bakers Inn kari paside apa. Ipapo ndakutoti regai ndiende kuBakers Inn ndimbotsvagawo pai, because ndandane time ndiri mutown. Ndidya hangu ndakaita sei, ndidle ndakamirira munin'ina wangu. Ndiri kufamba paya, ndichifamba bva ndakwenywa nemwe musikana akadangoita zvandakaita zvino izvi. Musikana waitoonekera, munoziva musikana aitoonekera wokuti unototi itori bhebhi iri. Anga akatozvipfekerawo zvakanaka, akatorukwawo mabraids ake bhobho, akapfeka masendos. In fact haana kundikwenya kudai, but akataura something. But inini bhegi ndandinaro handiti, but bhegi ndandakariberekera kumberi ndakaita so. Maiwe, ndiri kufamba ndatoona kutoti ndonguva yekuti nditokwanisa kukutsanangura iyi. Bhegi ndandakaribereka ndakadai, handiti moona, nemaoko 2 zviya zvatoita kana mongoziva kuti mutown munobiwa. Saka bhegi ndandakaribereka ndakadai ndichifamba hangu. Foni yangu iri papi? Iri pakati apa. Saka mongozivawo. Okay, ndakabereka bhegi rangu, ndobva munhu ataura ari pamashure pangu, hanzi shuwa munhu kutonhonga mari nekuoma kwakaita zvinhuko. Saka inini ndakazvinzwa handiti, but ndakangoti maybe vanhu vari kuita sei, vari kutaurirana nyaya vari pamashure pangu. Ndobva ndaramba ndichifamba, ndobva adzokorodza futi tikashuwa munhu kutonhonga mari muHarare munomu. Saka pandakacheuka ndandaona kuti munhu aitaura neni, because anga akatonditarisa. Ndikati mati chii? Zvikanzi pana madza vanonga mari pamashure apo. Ndikati inga havo vatowana Christmas box. Ndandanyarara. Zvikanzi zvakaoma. Shuwa nekuoma kwakaita zvinhu izvi muZimbabwe munomu. Munhu ongononga mari. Ndakutonzwa ruoko nokubata foni. Ndobva ndikati ameno ilaki ravo kanai. Zvikanzi indiri kutoida. Ndobva ndikati ko hauhli here naiwe, because mari inorasigwa zvinhu zvakawanda. Iko zvinezvi kune mapostori, kune chii. Munhu anogona kuenda unoti ndine munyama wangu kune n'anga. Munhu onzi tora $20 undokanda pakati petown. Ainonga ndiye anoenda nazvo. Saka indobva ndatoti inini mari ndinoihla. Chero zvikanzi zvaoma zvakaita sei. Chero ikaita $10,
chero ikaita 100 chero ikaita 1000 nditotaura nemusikana uya kati inini mari ndinoita sei mari ndinoihla hangu handidi kunyepa kunonga mari kunonga mari ndinohla because ndinotanga kufunga kuti pamwe yarasirigwa pane zvinenge pane munhu anenge achiita sei pane munhu anenge achitotaura anenge ane sorry guys ndadistractwa pane vanhu pane mota yasvika vanga vachinditaura okay so ndakabva ndamuti inini mari ndinoihla because mari inorasigwa zvinhu zvakawanda apa tiri kufamba tese takatarisa kubhekazini kuya saka tiri pakutaura apa ndobva mukadzi uya anzi anonga mari ndasai ndamuratidzwa bva aita kunge atipindira so akatibata bva aita kunge atipindira zvikabva zvanzi nemusikana uya wandandi naye uyu mutsvuku musikana yanga ari mutsvuku umwe wacho anga ari mutema ainzi anonga anga ari mutema kuindazivei kuti vanhu vanozivana musikana mutsvuku uya bva anditi hana kundidaro akaibva aita kunge andikwenya zvikanzi madha vacho ava nandatoti saka iye musikana uya mutsvuku bva ati yewoi madha zvikanzi neuya mutema zvikanzi muri sei vasikana zvikanzi tiripo ndimi kamadai kunonga mari madha vaya vaita kuti no handinombononga mari ndanonga mari kupi zvikanzi nemusikana uya musada kuramba madha takuonai nditori nefrendi yangu akuita kunge aneni ende muzvati vanhu ivavo vakangwara akuita kunge atori neni kunge neuya vatombozivani apa vanhu vanozivana zvavo gaizika marareka aiwa ndakadzidziswa lesson zvikanzi ndimi kamadai kunonga mari zvikanzi anambononga mari zvikati akuonai nefrendi yangu tiri kutodawo yemadrinks indobva ndati inini mari handisi kuida zvikanzi alright ini ndiri kuda mari mari yekrismasi yopa mari yamanhonga ndakuonai kana mukaramba totokuenderai kumapurisa pamwe yadonhedzwa nemachange money because pane vanhu vaita sekuti mhanyei kuda panga pasvika kanzuru here ndo pandaona madza vachinhonga mari zvoreva kuti maybe pane muchange money aidonhedza musikana uya bva ati maisepi tione mari yamanhonga madza vaya vainzi madza vaya vabudisa kapepa so kari transparent kekuti unoona zviri mukati zvimapepa zviya ndobva vabudisa ikako kakaita kanjumba kudai kuratidza kuti mune mari yakawanda but mari yanga yakaiswa pamusoro inenge yanga iri $50 saka iwe uchiona waibva wafunga kuti mune mayusa ega ari mukati musikana uyoyo ndobva ati zvairi mari yakawanda naimi imari zvikanzi vaya mai hatomboziviwo kuti imari ndoda kutoiverenga pa ndiri kutya apa ndiri kutotya kuti pamwe ndiri kutoita sei ndiri kutevegwa mai vangu ini zvokuti hanzi ndiri kuenda pabekers ini apa kundotenga pai yekuti ndidzokere kundomira pafootbridge zvatobuda mupfungwa dzangu ndatodarika paya pabekers ini nevanhu vaya vakutoita nyaya dzavo dzemari indatoti kondomanyirei ndatoti kondogomanyira kuindepi zvangu kana tombowana vanhu vekuita navo nyaya ende mozivaka ndosaka zvinzikana wabva wega usataura nemunhu marari zvatonzi indatoti haiwa regai ndomboiti hangu nyaya nevanhu ava nditomboona kuti nyaya yavo varoda kuifambisa sei pfungwa dzokuti ndoda mari ndandisina hana yangu yairova so kungoti iye muchange money arasa mari yakawanda kudai ko kana akaenda kumaprofita kana kudzin'anga kuti ndakarasa mari ndoda kuti mari yangu idzoke ini ndikatorawo mari iyi zvinonditeverera ka ndopfungwa yandandinayo saka mari kuida nasingaidi but ndatova nepfungwa yekungoti ndoda kuona kuti vanhu ava nyaya yavo vari kuibhalansisa sei plus vawana mari zvekutongodawo nyaya hangu zvekutongoda nyaya ndichitoti handawana vanhu vokumbovaraigwa navo ndakamirira mufana wangu tafamba paya zvikanzi nemusikana navaya mai zvikanzi saka mari iyi inoda kuti tipe munhu waana andoita sei andoiverenga ndikati no ina handisi kuda kuita sei handisi kuda hangu because ndiri kuhla
zvikanzi nemusikana uya ipai inini ndite sei. Vakatanga vati mai vavo vati aiwa no ndiri kuenda inini. Zvikanzi nemusikana umwe uyu mutsvuku uyu waita kunge ari kuzivana neni. Zvikanzi aiwa madam ngaendi imimi because ndimai nhonga, ko kana mukatitiza nemari yenyu hazviiti, regai kuende wani wedu. Indikati no, inini handisi kukwanisa kuinda. Musikana uya ndobva ati regai ndiende ini ndinoiverenga. Handiti ndatenga ari mukapepa kaya kanoonekera zviri mukati. Mumadha vaya zvikanzi no, iise pasokisi apa, iputiridze pasokisi undoiverengera. Tsvaga mushopi mekundoiverengera kana musupamaketi iri papo iyo, enda undoverenga ndogokupawo yako. Handisi ndatovosara ndakamira navaya mai apo wakasokisi aenda aende vozvati kana mhepo dzichisimuka so imi okay, ndikuona kuti ndikuita ndichimbodidi fesi. Imi miteererai nyaya ndakasangana nayo because ndinenge ndapa mvuri, because ndiri kufamba ndinobva kutown kundotsvaga foni iyeyi yandakabata iyi. Saka zvaitika paya tasara takamira navaya mai vaya. Zvikanzi vakutotaura neni. Zvikanzi mari Christmas inoi ndobva ndatoti saka hamusi tombowa kuhla kana kawani izvezvizvi kuti manonga mari munhu anogona kukuitirai zvimwe zvinhu kana kukuitirai utsinye kana chipa mari iyoyo. Zvikanzi kana handina kana ndotombohla, kana watongononga kuti ndamubira here, handina kuba ndanonga kaini. Vanhu vanongononga mari marare munomu. Festive season inoi vanhu vanenge vakawanda chiplus kanzuru, munhu anongodonhedza achitiza kanzuru. Ati musikana uya aenda kunoiverenga akaita kuda 3-4 minutes adzoka. Zvikai mune $480 ne1000 rands. Saka ini muri kundipa mari, ini neuyu muri kundipa mari. Ndikati inini mari handidi kutaura chokwadi, mari yenyu handisi kuida because ndinohla, plus kana ikanzi yaita mhosva ikaenda kupolisi nyaya iyoyo, iniwo ndinototsvagwa tonzi takahla tese mari iyoyo. Saka inini mari handisi kuida. Izvi ndo zvandakataura. Ende kutaura chokwadi mari nandisingaidi because hameno inini mari yekunhunga ndinoihla. Ndinohla mari yekunhunga veduwe because ndeichinogara kuti vanhu vane minyama, vane maproblems munyika umu. Munhu anoenda kana kun'anga yondogadzigwa onzi enda unorasa mari. Munhu achanonga ndoiye anotakurana nezvinhu zvanga zviri pauri. Saka inini mari ndaihla, ndakati handisi kuida. Adzoka mukadzi wemusikana uya apa paakaenda akasiya akatibatisa chibhegi chake nefoni. Ndakuda kuchitambira ini kuti ndimubatire. Zvikanzi navaya mai imimi muri mafriends ko kana iwe umwe wacho mukanditiza mukataurirana pafoni kana kuti mukanditiza nemari iyoyo, saka hazviti kuti iwewo ubate kabhegi keshamwari yako. Ivo vari kuita kunga vatombozivani. Ini ndinda kutonzi shamwari yake paya. Ndikati zvino ndichati ina handimuzivi, ndangoti regai ndinyarare. Zvikanzi regai ndibate ini kabhegi kacho. Vabata madha vaya vandoita kunga vatombomuzivi, apo vanhu vanozivana zvavo. Zvadaro ndobva zvikanzi alright. Adzoka zvikanzi mune ichi $480 $480 ne1000 rands. Zvikanzi saka inini muri kundipa mari nomwe wangu uyu. Inini ndikati inini no, inini mari handisi kuida. Umwe wacho zvikanzi ndiri kutoida mari, chauya chinoona inini. Zvikanzi mai vaya manje ndakanganwa kakukuudza kuti ubvise mari, ende kuti tiibvisire panapa inini handisi kuda. Handisi kuda kuti vanhu vaone tichiverenga mari because pamwe patori nemachenji mani ari kutiona. Vanogona kungozonzwa umwe wavachiti ashaya mari vakatitevera, kana even police. Zvikanzi saka inini ndakufanira kuti ndiende kunoidi kuti ndinobvisa mari yekupa umwe wako uyu. Ini ndasina problem nazvo, ko ndindaida. Handi ndoumwe anga achinzi umwe wangu aida, ainzi ndiye ari kuda. Saka ini ndakabva ndaramba ndakanyarara. Zvikanzi neuya anga abva kundoverenga aizinzwa kunge ishamwari yangu wandakatanga kusangana naye. Zvikanzi no, hazviti kuti muende imimi madha
because mogona kutitiza handini ndimanonga mari yacho, saka mogona kunditiza nomwe wangu uyu tikasara tisina chitotipai mari, toda mari, ipai mwe wangu uyu andoverenga. Moziva kuti zvazvinoita soka haufungi munoziva, unoita